ukwana mukadzi achinyanya kuti sadza rakawanda mukakwana mukadzi kazhinji kacho achida kuti iwe muri munhu anozikanwa nekudya sadza rakawanda musi unosibikirwa sadza rakawanda iroro iye achida kunzwa mudumbu kutoireti unogonarira chi zvimwe Sara kupinza busy. Nguva unozopedza sadza riya rakawanda riya. Anenge apedza passport. Unenge uchipedzawo chi? Okay, nyaka. Umwe muchinda pandakagara pakuwadzana. Umwe muchinda pandakagara mukuwadzana mazuva ndakagara pa4 paya rasa unopaziva iwe. Mazuva ndakagara pa4. Handiti mutoreti nyaya yekumukira GTR. Izvo arona nababa wemu next. Bracho ringoti chikwe richirova madziro. Uku kune zviri kuitika uku. Bracho ringoti chikwe. Uku mukufesa kuti bracho kuna rudi. Izvo akazorwa nechi nedundo. Bhaketi chingorongoro chavanoitira weti muusiku ichi. Zimbonya chemadera. Changa chiricho chanoshandiswa kukwesha afu chichi kutoireti. Fesarwa nedundo anopinda mutoireti. Akuti radi madhamu anga kukwesha chi. Izvo baba munext baba arinda vari mui. Shit. Muchimbuzi. Izvo bracho ringorova chi. Kucheka masipisi. Akabva tine gotsi. Bidiri. Kupanana matips ezvinoitika muvanhukadzi. Mukatarira mazuva andakagara aya White House. Pane muchinda iye andozikanwa. Musi wacho ndaitonge ndichitomwira pa White House paya panogochwa. Muchenjedzana. Zvikuitika. Taurai. Muchibasa rechigadhi. Basa rechigadhi rine kariski mbichana. Asi dzidzo iripo. Rine riski. Nenhau yekuti nguva zhinji mitactic inogona kungoitika usingafungiri. Saka muchinda zvakandoita aitengesa mabhegi. Aitengesa mabhegi ake masikati ese pa White House paya achitenderera mabhegi pa White House paya panongotengesa ka business. Usiku aisenzera chi ku security anchatara mukabhani yake. Ndokubva anoita zvezvokuti Rindroad ndiye akamutipira. Iyochi maRindroad nana gogwa kuti unombopota chingwata madomasi amwe achi. Kwakumutipira kanzi. Zvanzi iwe uri kuona chiri. Pane zvikuitwa nemudzimai wako. Mudzimai wako ane chi zvaari kuita. Zvaari kuita. Anzi ane zvaari kuita. Zvanzi saka ndoita sei zvanzi uchangoita sekuti unoenda kubasa. Mufesi aigara mukwadzana 7 achitengesera kudinuku. Saka nguva zhinji aiti kumukana kwadoka oenda futi achisenza mabasa mairi aitoramisa chimhuri yake. Unokuziva iwe chirume yekuti mari yechisecurity mari yechigadhi haikwanika. Unongochingwavha masikati. Saka munguva iyoyo akandoti iye regai ndichipinda paZion. Abva angotara madhamu. Ndakuita kuchikwasha. Papa nezimuavhu. Unoziva mukwadzana 7 makazara mazimiti kaikaraya mazimuavhu. Papa nezimuavhu. Saka chidobi chachatorwa kare. Kwaundokwira muavhu muya. Mudzimai haana kuziva imba yekuseri kai. Haana kuziva kuti vachigosha vadi vamuavhu redi. Uchitanga ngoti zviya izvi. Nze uchitanga kuda kundokerera. Chikumba bva chapindirawo futi. Chiziva kutopenjika. Mukadzi achinonzi mbunderere nanzvi. Achinonzi mbunderere vambozvishingisa. Mukadzi achinonzi nanzvi. Kudaro baba chiri muti akadhibha manje kuti ari muti akuda kunorwa manyuwa kuda kunobata manyuwa ari muti vatsvedza mabazi munhu akunjenjemera nawo inosurwadza mwana mai akandopunzikira pamberi pechikomba maavhu achiteere aiwa akabva akandoenda nebazi yacho kwaunoti zhu pamberi pechikomba madhamu kwaunoti ende nyaya inosurwadza akafira ipapo mapurisa nyaya yakanozoiti kwapurisi kezi bhozi munhu afira apa chikomba chakandosvetika mudzi wemukadzi chakarova mabude chakanorova mabude nokuseka asi pakazofiwa vanongaseka pakazofiwa asi akatozofa saka nhau yakaitika ndekuti pakazotreswa chichanyatsa kukonzera chi mapurisa kana akasvika nhau inobuda pachena ndopakatonzi chichadotora nzvimbo nyaya yabva yachibuda chi hazvingoitikizvi kuti munhu abva muti adonhera pamberi pe iwewe munhu adonha zvikanzi nochina Rindroad ndienda ndatoita chitipofu saka munhu azondoti nyangi pai ari mumuti asina kukurwa manje nemoyo hapana akasungwa hapo ende chikombo chakabva chandoti hapana kana mukasungani uyo angototi afa neshungu dzake saka kachikacho kanoda kutreka usakwira muti hachadzika kubata uri mumuti unoda kuguruka unokwanisa kuda kubata manyuwa unodhibha kuti uri mumuti chero ukasadonha asi haudziki zvakanaka nekuda kweukasha haudziki zvakanaka saka aiwa